Yesterday, when Mudanui did not go to Heroes, apa miwe unochowa. Sana mina mashoko anopa kunzi aiwa vana oni Mudanui aiwa havana kutokwanisa kutoenda ku burial aiwa kwamuziva muguta reHarare ako kwailewa unrest vakomana magamba enyika. Sana mina mashoko anobuda panapa toona kuti vana Mudanui vakatotiza zvavo vakaenda kugwero kwavakanga vari kumutapa hall. Toto wasubscribe like on the bell icon. Timina vanhu paBBC vakomana vachexposa vachiti Nakakwa Blue Eye Boy Mudanui, who last week attended the burial of 3 heroes, today he did not go for another burial. The situation is unpredictable since war veterans called for Mnangagwa to step down. All Mudanui's foot soldiers went into hiding. No one within ZANU-PF has come out and condemned or defend Mnangagwa. We all know how ZANU-PF reacts when someone says something against their leader, but this one, they understand the power behind war veterans. Apa miwe unochikowa ndomashikwa muda inokopera pana veBBC vachiti aiwa tiona general yesterday pakauya pakataura naudzi corruption. The previous day takuona pangu veterans zvekare akabuda akaexposa corruption sezvairi nhau dzekaren dzinoitika nyika yeZimbabwe nevakomana vari kuita maresources. War veterans makavaona nedelegation aiwa vachitaura in front of majournalists vachiti aiwa makuru wani kana kuti vakuru aiwa ngavastepe down, hatisi kuida that 2030 agenda. Panapa panyatsoonekwa kuti vakomana vona vaexposewa, vakomana vachona kutuka miri wavo vauda kuindosa for 2030 expose. Panguva ino vakusvika manje havachazivi kuti what's the next move, varamba vachisapota here kana kuti vanozozviisa padanger. Mbudzi mafunguro enyu munotodi pamusoro pechitiko chiona pamwe vana Mudanui vanotofailia kutondoshow up yesterday pa the burial. Tidze mafunguro enyu peda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.